vaya vatanga manje muri yeZimbabwe sekugara ndichitaura kwandinoita kuti gore rineri akudyiwe rinopisa, because this time chasvuka chikakwata chaita red, mutambo watsuke ropa. Ndiri kutambira nyaya panapa. Pane zitsamba ramuka richitenderedzwa nevarakashi vachitaura kuti zvoni hanzi itsamba yekuti zvoni yabva nekuna general Chiwenga vachiramba kuti ini handina chekuita nedemostation ida kuitika. Chinhu wani chandakwanisa kukomenda pane nyaya iyoyo ndangoti vafana kufambisa tsamba iyoyo vanofana kudhiliwa nawo zviri extraordinary, because hapana pekuti ungabuda uchinyepera munhu akaita saVP Chiwenga kuti ndo zvaataura kana ndo zvaari kuita zvekufambisa ningirigini zvekunyora mashoko akadai so aya. But tapedza kutaura kudaro zvazosvika muattention yaspokesperson wapresident Emerson Mnangagwa uyo anova George Charamba achitaurawo achidismissa tsamba iyi. Ende ndo moment ndanga ndakamirira, ine handidi kungouya nchitaura chinhu nemuromo kuti this is fake, but ndinoda kuti ivo vakomana vacho vari ikoko vauye vachiindosa Geza indirect, vauye vachiindosa the 17 October march iri kuitika pafair, so that vanhu vese vanozonyatsonzwisisa kana kuti kuziva kuti mangwana zvinozopera sei, because George Charamba musanyanya kushamisika naye akanga achishandirana Mugabe chegore riya ndobva zvakazobudawo nawo badanawo ikoko ije so am office mana ED imomo anything can happen futi zvinongona kungobudana because is more like a parasite chake kungonamira achingoenda vanongonamira vanotanga nhata anenge achingoti pese panongoningina because ari kure nekunzi iye azopinda kunogarana nechigaro cheupresident cheche, saka haanyanyaudzipinda stereki nyaya idzo dzizi. But ndo pari kubuda rutauro kuti zvoni abuse of government stationery. Kindly note that the message below, however well intentioned, has been posted on government stationery without the knowledge, involvement or section of the Department of Presidential Communications to which the original stationery belongs. Bona fide message from sensitive source, never forge or fraudulently abuse government stationery to redeem themselves. We regard such a seemingly well-meant messaging act as a thin end of the wedge left unchallenged. The next act is downright criminality or genuine statements which are traceable to the president's beer, security features of the department and genuine signatures of author consent. Apedza zvake George Charamba ari kuramba kuti aiwa zitsamba ramanga machifambisirwa iro rekunzi zvoni Chiwenga aramba zvekuti kuchaiswa demonstration ndere kunyeba ndezvekupenga, vanhu vari kutonyora mazitsamba iwayo vachida kunyeba vachinyebera timu rinoshanda presidential communications kuti ndo inonge ichibudisa zvinhu katseda zvibva nevice president or second vice president zvichingovinda zvakadaro. Saka inyaya iri kurambika zvisingaite panapa naGeorge Charamba ari kuti nyaya idzodzo ndedze kunyeba ngazvimbomira, vanhu ngavaregedze kuita zvinhu izvozvo nekuti pari kupariwa mhosva, because inini ndanda to challenge andakati varakashi must be arrested. Vari kufambisa chitsamba ichocho vachichiindosa vachida yameno kuti vada kukanganisa vanhu kuita sei, ndangoti ngavadhiliwe nawo zvakanaka. But thank you so much muri yeZimbabwe. Ndangoti ndingouya nacho because inini handidi kutaura nyaya dzisina umbo. Ndoda kuti ndakataura nyaya inofanira kunge ine umbo ukuthi imimi next time makutonzwisisa mane kuziva kuti chii chaizvo chiri kunyatsotora nzvimbo panguva ineyi. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian.